Iwe Kenita Murondo. Sero ndoigana give us chapandwa chitera nyaya yakamanga ro give us mo. Nokwa nyaya yakatobotongwa na support na minister cha akagona support. Spence Masango ari kuti iye give us uri kudana nemudzimai nemukadzi wangu. Saka ndinoda uye kudana pamhambo matope. Uri kudana nemukadzi wangu. Kuri watamba dzinye kudana nemukadzi wewe. Spence anga udogara kuzvafamba sei. Nyaya ndosina nguva ndichiti zvakaitika ndezvekuti adzimai vangu ndaisuspecta kumashure apo nemaonero andaiona zvichiitika. Ndokubva tafamba ndokubva ndazochibvunza adzimai vangu nemabvunziro andakavaitawo. Ndobva vakwanisa kunditsanangurira kuti ndozvii. Madzimai angu aya ndakavati inini vakamubhenge pamashure apo vaonekwa vakafamba kuenda vachienda kunoshandira. Pakwaya kwandiri ndizive kuti muprofita washanda akavati chii. Ndobva vaya kwandiri vachindisida kureurura kwandiri. Ndopakatanga suspect yangu kuti mareururo aita munhu zvisipo pachikabvumira. Ndopandakabva ndati rarimwe zuva inini ndiri kurwara. Marwaro andiri kuita inini ndiri kususpecta kuti munhu wakadana naye pamwe akandigadzira bhozi vakati munhu uyu ndakadana naye andabva ndarara naye. Saka ndopandakavabvunza kuti munhu uyu mimi zvandiri kurwara inini ndoda kuti ndigadzire. Kana imimi muchirwara nemunhu uye zvimwe zviri kwenyu ndosini nazvo. Ndopa adzimai angu vakabva tarege ndikutsanangurire nyaya yechokwadi zvinhu zvakaitika. Paipe ndasina kuenda kuudza zvinhu zvakaitika nemazvo. Ndakadana naye mukomana uyu ndobva ndasvika pakushorana. Komana simudze voice rako. Mai. Idzeka zvitana azvinenge. Amsoro. Maida kurero kuti makajaka tsuo. Stari nongani. It's a privilege, Malmis. It's a privilege, Malmis. Alright. Amsoro. Ini hosha yandikaitira murume wangu ndeyekuti mukomana uyu akandipfimba inini handambomuramba. Saka akaramba achingoya kwandiri ndopandikazomubvuma. Ndamubvuma mukomana uyu ninawo zvaiitikawo nemurume wangu. Ndonyaya yandikazongobvumira mukomana uyu kuti murume wangu aitewo zvevamwe vakadzi mazuva yawo. Saka ndabvuma mukomana uyu pandikazomuramba ndadana naye madhezi akati ndamuti aina ndichakuda hangu ndizobatwa nemurume wangu. Saka mukomana uyu ndarambana naye akabva aita kunge awirirana neni kuti zvapera. Saka akazonditeera kuti ndopakandisvikira ndichitofamba ndichidzika muchikoro pandibata bvandiende nini musango. Saka ndikatombochema paakandibata ipapa sapana munhu akandinzwa. Nzoudza murume wangu ndakatya kuti pamwe anogona kunditenda kumba kwenyu izvozvi pandangozvichengetawo hangu. Pandakubata pachema pamune musango mwade ndakabva ndivona naye. Mengarara pese kangani naye
bata mtenda utsimo. Kamwe chete. Zomchiti makadana nguwa yakatirebei. Saka mutara kuti mukanga kamwa. Dzemadays zvezvokuverenga madays asana kusvika kana 10 days. Asika kupindwa mugadheni kushiwa kabosi. Asi ndakarora naye kamwe chete chete. Kodai kunzi kurwa no-automatic rifle nyere inokurowa ndo yopakati kana kuti yokunzi inouraya ndoipi apa kutoratidza kuti vanhu aita zvokusangana mwachenda kubvura mwachenda kwaari kuenda hapana uyo anogona kutaura kuti ndikurwara zvakaendwa zvakadai. Unawanga neusu. Chichikitika vakatika. Vari kuti wewe yanga achifamba nevamwe avo asi ndizvo saka ndobva mukatereka ndiitewo pamusoro mukuti uyo arikii ndizvo Vasati vatamba umandara. Apa varazotamba umandara vamba. unoona mazuva ano kana ukatenga kana majigisi unoona amai washuya kutorera kamwana wako udyawo majigisi vasati vayaguta saka apa zorevera kuti mupari wemhosva hapo asi mhosva yakaita sei yakaitimboenda mberi ndokwatinoda kusvika ipo imi amai mati mupari wemhosva yanzvadzi yenyu handiti anova asipo asina kuuya imi ubva mauya handiti kuti munzwe nhau yekuti chii chakaitika kuhanzvadzi yenyu aya tikurera kuti imi ndimi handiti manzwa here manyatsoteerera nyaya yakaparwa nehanzvadzi yenyu mainzwisisa vanozvipomerwa here inini handigoni kuzvipindura vanozvipomera vakati hapana nekuti iye muridzi wenyaya hapa anofanira kuzvipindura ega inini handina muromo wake amaonero Nemanzwirei. Yakanhingiri nakatsuo. Kuti ngora wewe. ko chii chakaita kuti hanzvadzi yenyu ibve pamusha pamaigara naye pandaigara naye hanzvadzi yangu pandaigara naye nini ndaigara naye semushandi wangu paakaita nyaya iyi 2022 kutaura kuti ndo paakaita nyaya yekudana namai ava anga ari semushandi wangu ndobva tashandirana gore roro ndobva tatobudana vaita sei vaenda vaazodzoka gore rakapera 2024 asainana contract nemuzukuru wake mwana wangu inini kuti vaite zvekumakati ndopazomuka nyaya iyi yakaita 2022 apa tiri kutaura isusu ukama hwenyu nemupari wemhosva ukama hwenyu mautaura pekutanga makati ihanzvadzi yangu ihanzvadzi yangu asi ndaigara naye semushandi wangu ndaigara naye semushandi wangu ihanzvadzi yangu mwana wamai vangu ndisingapedzi mwana wamai vangu asiri mwana wababa wangu saka ndaigara naye semushandi wani ndopatiri kuda ipapo kuti ihanzvadzi yenyu zvekushandirana ngatimbozvikisai kuti imi munomudare makatomira kuti muri hanzvadzi yacho dai kuri kuti muri musevenzi dai tisina kana kumboti mugare apa asi apa magarira kuti muri hanzvadzi yenyu pane ukama saka ndopatiri kubvunzai kuti manzwawo here zvakaita hanzvadzi yenyu inini mupurisa wamambo achitoya ndakatomutsanangurira zvese kuti iye hanzvadzi yangu asina chigara nechi nguva yaakapara mhosva ndopaanga ari musenzi wangu handiti nhasiko inimi masunga inimi seko pabepapa muchisiya murungu murungu wemunhu panyaya imazvinzwa here iyi panyaya yataurwa ndainzwa iyi muri kuti kudii handina chekutaura nekuti muridzi wenyaya ndianofanira kupinda nemuromo
ndifunge kudaro. Wamai vanenge vauya kugiva sicharudo Varipo. Wemurora wenyu? Mwana wangu. Mwana. Akupindura kusaidi kwangu hawana mbosa zvamanga. Nazive murore wenyu ari pakati. Uyu andimuzivi. Mwana wenyu naye mai. Mali? Mwana nyaru. Mwana wangu pakatara nyaya dzawo mukomana uyu. Madheti ashandi azive somunhu mukuru bandasedzwa somasedzwa andaitiwa. Mwana wangu ndobva ndamusiya pamwana wake pake panga achishanda. Kasaka tombotanga achita maenda kubuda kwasisi kuenda kutsvaga rimwe basa nokuti ndopaaiseenza gore rapera paseriro ndakaenda futi uku ndinogara kumangari kudotito ndokanoita sekwadotito ndokwandinogara. Mwana wangu anhu akubva ndazomuona kubvirawo ipopo ndizonzwa manje kuti amaini ndakamhangariwa namasango kwamambo matope. Muziva tese tindi kwamambo matope musi wasevhini ndomane mawiri andikaita nobhasi manheru nezuro. Baba wake ndikasiyana nawo mwana wangu anoti yes tiri kuklasi kusaimona kuenda kwatakasiyana tasiyana kudaro kasi baba wake ndopana data pana data apa ndokuno hama dzake kasi baba wacho havako. Musvai mwana wangu ndikuinzwa anotozvimangarira wega anotozvibhadharira wega nokuti ano 28 years. Akura? Ano 28 years. Saka akagona kunonga nyama. Kuziyaita nhongero. Nonga wewe. Saka. Anesa msitoza kana kwari munhu wacho mutadzi. Ndakazvisungira ndakazvisungira tazati mupenyu unenge uchifunga kuti kuwanza munhu kupedza mbuto saka tinogona kuti mhosva inotera muridzi wayo vozi tingatoswere vozi kwese achingonzi ndoti hausi kufanira naiva makamangana kumapurisa here because munhu anonzi haasi kuzikanwa atova missing person. Agari neline mufoni make kana paakatombo achitaura kuti mbuya ndo nyaya itika soso ndikatomudza kuti muzukuru munhu uyu ndichatomutsvaga kunge mombe isina bhero anondinetsa ndakatadza kutonyepa ndichishandisa hanzvadzi dzake dzekurudzi kwake kutofona kuti munhu ari kudiwa ende ndikatoshandisa zita rababa kwese kuti ndakanga ndatozva kuti abva pana pachinotsvaga basa adotsvaga basa adabva pano vandashandisa zita rababa uyu kuti kwavanogara kudomboshava kudiwa munhu webasa saka tsvagai kwese paari mumudzi kuti ndatomuwanira kokunoshanda zvokuti kana paakatouya akatouya achipfuura nekumba kwauya funza ndaona ndaida kuti auye panzvimbo azvinzwi renyaya dzake ndichinyepa ndada zvinzwi renyaya dzake ndaiti pamwe ndipedze nyaya dzake asi ndakanga ndatomubatawo kuti apedze nyaya dzake ndakanga ndatoshandisa kunyepa kuti ndimubati apedze nyaya dzake ari pai ari panzvimbo asi panyaya iyoyo anowanikwa chete kana zvichitogoneka muchitotrayedzaini pamunogona tinotraya minzi dzese nokuti hama dzake tiri kudziona tinoendawo tichitsvaga wema ikoko tinotobuda zvinodiwa nouyu angaite basa rokucrimba akadziwana achienda atarosingira amai acho nehanzvadzi kuti panext koti ngavave nehanzvadzi yavo mawirei ende ndopaakaparira mhosva ende zita renyu radedzwa kuti rinzwe asina ndichitokumbirawo nekuti nyange paari kutopara mhosva dzake nandaro parimwe chete naye ndaugama naye ndakamutora semushandi wangu semusenzi ndibatsirwe basa ari chii ingwa inai mumusarende apedze nyaya dzake ndina kwandomuwana ndakatotirai nepandogona kutonyepa kuti auye panzvimbo ani ndikamutsvaga saka izvo ndichamutsvaga kutaura kwakanaka kunodiwa tibatsiranei
taura ti. Pamusoro. Awa ndi mbuya wangu chaiwo. But mbuya wangu hari zvinhu zvangu zinyama dzawo. Pane zvizongataura vachimuzondikwira nawo. Handisi. Nyaya ndikarwadza usingaiti ndinasuzotropa yangu zvakamira sei. Right. Mbuya wangu vari kutaura izvozvo zvavo asi vakakanyisa munhu zvidhina ndichiziva nyaya iyi. Vakamupa mari. Vanogoti waisuza kwakaenda vari vakamukanyisa zvidhina vakamupa mari. Sei Nyaya yanga yatoripo kare. Yanga iripo kutara. Kwai vari kudaro. Ndakamupa mari yekutiza. Ndo vakamupa mari yekutiza. Tendero pindu. Kumbunirai. Ndisaka tagara kuti pamari yavakamupa ndoinga vachimita kuti achidzoka nemi auye futi pavari azoya kuti mune musha wenyandi tine. Ndinawo. Uri musha zvana. Mushe pindu. Saka ndiri kubvunzawo umbuyoni kuti mushe zvandatoona kupindura kwamuri kuita zviri okay. Saka kunoshandei? Unoshanda. kozava nyaya yekubvunza musha uri mushe baba variko here kumba variko. pamawasirei Kuno. Vakagara vangoti handidi kupinda nyaya dzatizvara pandinonyara tizvara vachitonga nyaya dzakadai. nyaya inenge ichingo akashinga kushandisa tezvara anga asiri kushandira murume wangu. Ndataura vanhu kuti anga achishandira mwana wangu inini. First born yangu inini. Ndoyanga yakatora chi sekuru vacho mwana wangu inini anoshanda mudhari wenyu. Sekuru ndoda uri magadhe. Chienda embatsire namai kutaga mukomana avo zvingazoronesa kozi nyaya inomupindwa nemuridzi wacho. Ndisinganyisa muchito achanda sekupika kwandamboita. Ndinotsvaga handitsvage mushandi wangu kapara mutsvaga kuti anga achishandira munhu. Zvitina zvekutaura nezvazvo izvozvo zvide mabata foni ndisina kubvira ndafona munhu kuti akakanyira inini here. Ini ndakatopinda mugomba ndega nemwana wangu musikana achitokanyawo zvangu zvidhina nedhaga raanga atosiya iye aikanyira futi mwana muzukuru wake upi. Muzukuru wake mushure mokungenda tomudza tabva kunyaya uku kwamusiwa sekuru wake wanzi kunodiwa mari yakati. Ndopa akati mama pokuchitangira sekuru regai ndivati vandikanyirawo zvidhina. Vakandikanyira zvidhina sezvo vanziva kuda hafu vombona kubhadhara hafu down. Kana wabhadhara hafu down mukugara sezvo mukuti vanzi kwamusiwa kunozodiwa futi vanhu vebasa. Mwana wenyu aitaura achiti yani? Aiti sekuru. Achiti sekuru sei? Iye ari musenzi. Mukomana webasa. Haibona kuti daro basa. Ndiri kutaura chokwadi ndikamusamuri ndingachengete munhu ane 28 years pamba pangungomuchengeta. Naye mama. Ndiri kutaura kuti taishandirana naye. Kode anga akakubirai mamusingamutsvagiri. Dai akatibira inini? Koimbavha. Ndati mamusingamutsvagiri. Ndeitsvaga kaimbavha. Right, chifiwa bedzi mapedzero yawachaita. Kutaura kwandiri kuita amai makamushandisa nditi semushandi. Ndobva ashanda ndobva mamupa mari. Mambobva kwamusiwa kunofanira kunge kwangu kune matare ekuti iye abhadhare. Kuita basa rezvidhina. Kuti abhadhare chi? Mhosva dzake. Mamupa mari mimi makadii kuti tichienda unobhadhara mari kwamusiwa. Handida kumupa mari nini anga asingashandire nini. Asi akapiwa? Obvious akapiwa nokuti zvidhina akapedza kukanya. Zvidhina akatokanya akapedza. Ava tichisiyana ena vachangoenda vachizotitaura kuti wanga vachingondimanikidza aiwa tisiyane nawa nyaya pairi handita paona yakumirira chi iwona amai vavo kuti vatsvage munhu auye papi apirwe judgment yake ava wabvuma kare kuti ndikacrimbwa apo its okay. Makurukota vanenge vari kuona soudaro komana uyo achiuya
Ai, tinosangana naye. Akarega kuya patwendo vantu ari kuipedza. Hatingarambe tichitaisa nenyaya dzinenge dzakangononoka. Tozoti achava nyika chete. Musatwendwa kana asanga yatwendwa vantu aviri takutongoipedza ino maperero aichaita. Zvekunzi baba vacho vari muchazopedza vatosangana nazvo kuti baba zvaari kutoda ivo mukati. It was in the Spencer. I think it was like 20 September 2020.